na thanks endakuzwa kasambira thanks natakuzwa bwana Mira para mí pedir mambo. Mambo mpasi. Hizo ndio vichukwaje? Hizo zinataka wale vichukwaje. Ndio pesa kwa ni moshi. Ndio chama kwa Marare mkasiro. mara masiwa. Soro mambo zitali endo kasande. Ndakaya muno mangara wanyaya yangu ndiri kunetsana nemninga wangu. Takuzwa kasande. Pane urwere uri mukati medumusha wemwana watakudzwa akatanga achingodonha ari kumagrade 1 kusvikira akugwina achidonha achigwina ari kumagrade 1 iko kusvikira mwana anozokwanisa kuenda kuchikoro obva atosvika pakuzotokura akadaro unodai akumaform 2 mwana aibva asvika pakuremara asi zvakadaro munin'ina yemukadzi wangu akasvika pakuramba arondinongedza kuti bangu rinini ndimi muri kukonzeresa kuti mwana wangu uyu arwara wese nemurume wacho wobva wati nerimwe nerezuva ndange ndakatorara iye munin'ina wangu ndobva uya ndobva ndinokira pawini ndiani akati ndini mukomo kwakanaka here kwazi kwakanaka murudikana kwatete naijemu aka kunei kwazi mukai muendeko ndobva ndamuka ndobva ndaenda kwatete naijemu ndakasvika kwatete kwekwe ndakatosangana nababa munzira apo rinobachira kuri kuendawo kwatete kwe ndakasvika kwatete kwekwe ndosvika kuona mainini wariko kwatete kwe ndobva ndasvika mainini waya wakadini wakabudirwa wari kwatete kwe ndobva ndagara pasi gare baba ubva asvika mainini waya wanoti wakadii kwewo ndikati ndinofara kwazi unondiziwa ndikati ini nandimuzive kwazi ndiri tete uri tete kwazi ndiri tete asi ini zvondauya ndauya kuti iwewe ndikubatsire panyaya dzako dzaona kuti ata dzei kwazi ndaiti ndikubatsire iwewe makauraya munhu muri 5 asi pa5 wenyu mauraya munhu muri 5 wairi wako wakafa masara muri watatu saka zvomasara muri watatu iwewe munhu wakauraya eno ndiye uri kuisa pai pamwana ndikata tete zvomuri kutaura izvi ndiwo manyepo chaiwo imimi muri kuti muri tete imwimwe mobva mabuda muri tete wepi imimi nekwakasambira kana kuti tete wekupi akati ndiri tete kwakasambira kata ini kana muri tete tete imwe muri kunyepe kuti zviro zvomuri kutaura ini handina kuzvita papa ina tete wanga waripo watingaitawo tete womaraini vedumo tinopinda dissertation ndokwawanga wari kwazi iwewe chiprofita iwe kudzadzikise zviro zvondiri kutaura kutaura tete waiwa tete yaunoti ndichaprofita zvipi kweimimi ndini madaidza munhu matomutaurira pemimi kuti ndizvo wakaita saka inini ndikuda kuprofita kudini kwazaiwa iwe uprofita iwe uyu tete uya wakabva aramba kudini wakabva aramba kuprofita munhu tindoripo kudaro kwazi iwewe wakaenda namhai wako iwe kunyanga waenda namhai wako kunyanga wakabva waenda kotora mishonga wakaenda kotora urutsitika ngozi yako yawakacherera pakati penguva ndakati tete imimi zvomuri kutaura imimi shuwa kunyanga isusu takaendayo asi kunyanga kuenda kwatakaita tairapisa munin'ina wangu ndiye wairwara mai anga achipo anga asati ashaika saka ndakaenda kuri kuperekedza mai tasvika ikoko baba pasina chiremboyo shuwa wakati miti yendoda kurongedzerei panapa kuti mbuya imimi ndimupe mubate miti hazviiti kuti imimi muende kogadzira zvemumusha mewanhu wanhu vacho mumusha macho musina for sure mai vakabva ati ko mukapeya nemukomanawo obata wosvika kugadzira zvemunonga mataura zvacho kuti baba wacho hapana asi mwana uri kundodini uri kundorwara shuwa iponapo chirembo akati zvakanaka shuwa toenda nyanga ikona tadzokera musi wetandosvikawo ipona nemiti yotisati aishandisa baba wakabva atosvikawo kubva kwada baba kwatabva isusu ndizvo zvatarongedzewa ino tatarongedzewa imii murisipo saka ino tochidii saka baba wakati ona mwanangu inini ndikati ndibate miti
kuti ndigadzirise apo mimi ndimaendai ndinozopesa saka iwo zvouriwo waenda ikoko ndakuchipa go ahead kuti dinako ita sure wana baba wanga wani munin'ina wayarudini avo wani tisatamboziva kuti mimi mainini muchazororwa pai mumukwa muno for sure patakacherera mabhotoro pamba iponapo ndinopaziva saka kana yakashata iriyo iri kuita kuti mwana wenyu mimi ahwari chimira inini ndiende kochera mainini yakabva kuti kana zvakadaro endawo bhizi kana zvakanaka shoko bangari pakuonoti iwo sekuenda kubvisa miti mwana uyu achahwari futi ndikati azvina ndaa baba ndendei kuti murume wavo une mwana wowara ndiye tairapisa nhasi saka kana ava wakuti miti yakashata hatingaitiba titi irambe iripo iyo yakashata for sure takasvika paumba pepe inoti baba ndipe bhidha saka papaine pakati pemukowa patakacherera bhotoro riri pakati pemukowa neimwe takaisa mumanzira aisvika pai pakati pemukowa saka inini handina kuziva kuti nainini awa wazororwawo mumukowa medu wanowo zvavo zvawakaita waibva wachererawo pasaidhi pechinyi pebhotoro riya saka inini ndakandosvika kuona pane kagomba karipo ndikati ndipo paya pandakadini paya pandakacherera paya baba kati ukabvisa ino uri kuona zvaita here ndikati zvinoita kuti mi baba muripo ndofunga muri zvizwa zvirudini zviutaura for sure ndakatora bhidha ndobva ndaenda kochera papi pagomba paya pakachererawo wadanainini bhotoro rawo ndati tiku kudai pakapenda kubuda chini kachigubhu mainini waya wakabva wabudiko kwazii wandichera kunini tomuchera bomurudidini zvenyu tomuchera bomuri wazee wandichera bondiro iwewo uzwi bezvinhu pamusha panapo ungori aniwo ndikataiwazve imwe mati miti yakashata ini ndoti ndibvise asi ndakuchiona kuti shuwa iri bhotoro randora ndakacherera paini ino mima kuti wandichera bondiri shuwa takabva tanetsana pamukowa paya kusvika mainini wakasvika pakuditi kuti ndidaidze munhu wakaisa bhotoro iri pakati pemukowa apa chowachera kuti gombe riri bvawe bhotoro ridzokeswe kupapa munhu wachona unoda $20 inini $20 handinabe kuti ndimazoona handisi kuenda kubasa dzangu uri kuchikoro ini ndii ndakasara newana handisi kuenda kubasa be saka $20 yacho ndiyoni wakati tsvaka $20 ungowe baba unokuona zviriitika zve saka toita sei maunoti ndanda kutaura mwani kuti siyana nazvo ndikati handisibe iyo miti irozi yakadini yakashata saka todini wakati saka iona wataurire wadaidze chirembo wacho wakacherera ipopawo pacho avhari fushoma mareri medu maminomwe muprofita angarimo waizichitsamba ndiye akabva adaitwa chitsambora saka unoti $20 yacho ipo $20 handinaba kwazi itopinda mudanga ndandine tumbuzi twangu ndandinaba kwazi pinda mudanga ngati aurakingira nditengesa hangu mbudzi ndumbe $20 mudzokese chinyi bhotoro so sakitsamba ndakabva ndakutengesa mbudzi ndamupa $20 vadzokesa uyu bhotoro gare mainini waya futi wakabva kuti iwe kundicherera kwawaitapo ndiriwo ungofana uripa ndingofana uripa ndichimuripa imwe tete mauchigara paseri iye pona angarubudirwa wachiti nini ndinite muri tete wepikwe imwe akati nini ndiri tete kwakasambira tete kwakasambira upi wazvo kwazi tete maiwini kana tete ndo akarorwa pasauramba kwahondo wakasotoshaika angasika hanzvadzi yababa angani hanzvadzi yanasekuru baba wakabereka baba tete mawiri mimwe mosho yamogara apa here pakati pemukowa saka mutapo ndachera kuti ndachera mabvuba here kwazi iwo hauzwi bene ndikakudora kuti hauzwisisi for sure maininiwo wakabva wandilipisa $30 inini handina bainini $30 ndikuiipikoini $30 wakabva kuti pinda kudanga ndakabata kuti mbocho yangu yembudzi ndobva ndawapa mbocho yembudzi mainini ubvotengesa mbocho yangu iya kutengesera hama yawo mbocho yangu yetu ndiwadze ndiona waisungira vanhu varudidini kwavo tobva tagara tindoripo pomba pape mainini waya wakundoti akaenda kumvura unouya kudiwa iwo hauzwi beko watonene wamwe mabodyguard anondomubatira wetete ongozodonha ari ega wemumaraini muno ainini vanotochengetedzwa tindoripo kudaro koko ukabva tazotumwa muzi mukadzi wangu angazouya manje kubva muchikoro takatorara tiri munhu pane shamwari yangu inopinda nayo chechi handifungi kuti neneopo wakaziva kuti pambapa pane munhu here kuti hapana munhu handizizi takatorara tiri mumba kuma 3 kwakwedza
ndofanda chizwa shamwari yangu iyeyi unoita zvechiprofiti unogara kwamabvira akarwamandeyo watowe wange kubatsirawo wamwe mushomara inochiti ndichauya kuraramba kwako ndikati zvakanaka obva azotoya kurara kumba yedu anati arichirara henyu mukahwanirwo mukaboyska imo nemukomana wangu mukuru imona saa zvakanaka dzakuma 33 ndobva ndazwa muprofiti uya amena ndopuro ndobva ndachibuda manje iwe upenyu unoti baba chii chaitika kwazi wangu vanga ndotaura akarara mumabhurangeti mandizoti chii chaitika asi wotobuda apa waenda akadai ini pfungwa yangu ndakafunga ndikati waenda kwatete waya wendiyo taipinda nawo chechi ita pamwe ndiwo pane zvawaona ikira nditeeri gare ndizozwe kwamonguru waya waruti ndirange mweya manje wari kumba kwana baba ndobva ndatena paya ndaenda kwana baba kwe ndisvike pana baba paya panguru waya wari padho pabova munina wakamira ikona waruti ndirane mweya wari ipopa wana baba munina wanombomuka mweya urikuti ndira wari padho iwo wanombomuka wakabvamuka ndi baba vauya watomukawo ndikagemenzi kake katsvimbo kake mumaoko baba unguti chini aina ndisingoziva ba ndandoteerwa kuno ndaona bangura wautotindira nemweya wari kunoko handiziva kuti chii chiri kuitika gare bangura wanoti torei uswa nemachizi ndobva ndaenda pane kicheni yangu ndaizogara kare handandotama ndabvapo ndo ndichinde kupfunura uswa uya ndo baba ndati baba mune machisi eremu kati baba machisi ndinayo ndikati pindei muto kwautora wakandorara kwaukena machisiya kwautapidza kwazii tendererai nemusha uno weso totendera nemusha wayo uswa yawakutodzima kwazi kandai pakati pemukowa tabva takanda uswa uya pakati pemukowa pepe kwazi apo kwachidzoka yanyu modini murare dzadza kumaunda kuma24 tauchidzika kuenda umba kwangu tingondopuka rodi vazobuka pangu kuenda pababa taudzika kuenda paumba pangu pepe kwazi nisamabvira karo yatinoseyo baba upe ngatibve tatosvika totopfugama totonamata mangwanani jehovha ndikata zvakanaka turusvike pombo pepe ndurusvika mainini uye wakadonhera pavharanda pangu wakandopfeka billboard basi munhu uyu zvafamba sei tiri kupepe ndikuti samabvira kare shumba saka todini uyu unoti tsvete zvakadai si anga abayiwa nechipamba pangu pane chiheji chiripo tinochigura so saka chine chimuti chacho chakabva chaenda komubaya paimhanya paya vati ndisire mvura pamoto nditowe chini gumbo rangu inini waya waripo mukadzongo chiti mine nditore zambia tidini ndimufukidze bhazi siya zvakadaro ndisamabvira karona ino saka tochidini tingochigara nemunhu anori akandodaro zvamboita sei kuti azoekodonhera papi pavharanda pano apa akaita zvakaita pasipaoninocho zvazvinombomuka bezvo tasvikawo kumba kwavo kobva tandoramba tibebe gare bva ndatuma mwana kati ndomutse baoniuti kwazi uye mutore chini mainini uri shuwa uyu mwana wakabva kwira baoni kwazi oye kwazi uye kuno mainini uri kuno pakasvika baonini isusu tatatogara uyu takutoisa mvura hatinozotombopfugama pakasvika baonini mainini ndio pangarunga baonini wakasvika nekuti mwauya tete gwemberani mainini uya mai mainini uya vati karakara wavagara utangodhova manje ari pake pavharanda pangu vai ini tete wacho tete uyu tete wachongouya kudondibatsira asina kupfeka zviri kufamba sei obva chibvunzwa nemuprofiti uya chini maonenyi mimi kuti muzive kuno kwazi ndauya kuno kwinini toda kubatsirana nemuranda rumeu amwe ndirudzingirira wekwakasambira kumusoro wanga wauya panapa ndikati wauya panapa saka mukudi modzingirira murutera rodira saka mimi mochuidzingirira kwakasambira mweya kudonha panapa kwakasambira ucho wadini uyu wakabva kwatotakurani mukadzi wake uya kwaudini kwakubva watodzokera kuenda kumba nyaya yekuti ndiwo ururoya mwana wangu aina kuzopera ipo naini anga undoti pese pese watobudirwa iwewe bvumanya yako ndikubatsire ndiende newe kwawakauraya munhu ikona ndikubatsire murudo ndibatsira kuti iwewe hauzwisisiba kare kare wazoya zvemainini wabudirwa futi akuti ndini mhaya wako ini tora mai wakabereka ini ndini mhaya wako ini inini hatina kuziva ndakafunga ndiye chete uya futi umudini uyo unondozi unouya uyu munhu uyu zvotozozwisana pautaura kwazi uyu murume wacho ndiye akabvati muri umuziva here munhu uri kutaura
so tozumuziva baizo kuti munhu wacho urutaura ndiani kwazi imaiyo imaiyo kwazi tikatiwaziwa sei imaiyo kwazi ndimaiyo kwazi iwewe hauzuzwa bapanapo ndiye manje mene wakuti titaura samaiyo hauzuzwa baiyo hauzi kuwirirana nevamwe baiyo tikati maiyo ndingodowirirana nevamwe kuti iko inini pazviro zvinongandutaura kwacho imwemwe mhai matoita mwawenu ngekuti ndakaripiswa panapa zvichizi miti yotakaenda kotora iko nemwe yakashata saka kuti unoti uri mhai imwe mauya udai matoita zvakanaka madini mauya imwe ndimwe rutobva umhepo uchititaurire kuti miti iyi yakashata here nainaya wanozoenda mberi nekutaura maiyoya wabva watodini watoenda menino yakabva wandoramba warundodini basa warundobudiwa ukazi ng'ombe dzakauya panapa dzakabva kwasauramba dzakapiwa hanzvadzi yenyu panapa dzemumai dzakanga dzarorwa muzukuru padzachipiwa hanzvadzi yangu inini wakasara kuita musara pawana kwasauramba kuyakuya wakasara kuita musara pawana hanzvadzi yangu ibve yapiwa kwakarorwa mwana watete ibve yachipiwa mombe yeumai nembudzi yacho nebrakwazi ndini tete inini kwakauya mombe idzi handikoba tikati handiko kudii iwo nekwasauramba ndiwo wakati unzira pfuma hatina kwenda kwasauramba kutera tega iwo ndiwo wakati uye mutambire misadziwa yenyu yasara yakasara iyo isina upowani tete wenyumba saka vanhu vekwasauramba wangoti mugwagwa yemwombe handiko plus nemutete mauchitoramba muri kubuda kuti zvidini akati kana mombe dzidzadzoka idzi nini handicharambi ndorudini beni ndiri kubuda beni no baba tochiita sevabona kuti ngatidaidzwe kwasauramba wacho wauya shuwo wekwasauramba wakauya atinozogona kutaura nawo boye kwasauramba munini nakabvaira kwaunera wekwasauramba waya mbuya wenyu urubuda pamwana wangu urubuda pamukadzi wangu munini nawadaro ndi waunera zukuru iwewe wauya ndio wakauya newe tunotizwisise iwo wakuwanira kuti kwazi mbuya wenyu urubuda pa uyu pamukadzi wangu shuwa wazukuru yakabvadzo tindoripo zvakabva zvaramba zviri shuwa shuwa tidzakazosvika inini namukoma mukuru baba anga aripo voti zvirina nemudzokese yenyu chini ng'ombe dzacho iyena tete oenda akabva ati iyi ndini tete inini pomuchasvika imwe hamuna chomungotauraba ndiperekedzei neng'ombe idzodzo hamuna chomungotauraba shuwa takabva paumbapo shuwa neng'ombe iya nembudzi dziya tisina kuzvisunga kudzokesa kwanu kwasauramba kwe mainini uyawo wakabudiwa tiri kuenda pesa pakudzika kwenda kobuda kujombe sikuru kudzika kwenda kweso kumainini wakabudiwa tapano neapo kuti takusvika pasauramba payana pasauramba ngapo sitapana mainini ndo pangu tangoti bangu rutambope kwese izvo mwati muchasvika makabudiwa bve muchotaura chokwadi inini chenyu chemombe idzi tasvika muya mungoposauramba waya wakuti mbuya wacho una mbuya zendo wacho ngabude zvataure zvekana takashaisha pachini mbuya waya wadima waenda inotikudzanangura kuti foshuwa ngomudzoda takadzidini tikabva tasiya itotodzoka dana mukoma ipapo mukoma zviro zvika izvi muchazona zvichazodini tabva tagara nyaya ina kupera ba naini wakabva ndoramba uchindobudiwa uchindonongedza inini mukopedzisira wana wakabvoenda kondirongera yasindiketiri awambusha wese nana mukomana nababa wanga wamo udare riyariya wakusaiti kwani kwamainini kuyaka tishuwa mukomana uyu zvekutaura mainini ausabvira bange uprofita mutete ukazenda kuchinja kuya kochita mweya mutsvene ndipo ndakamuna ngoita naye hakuna mweya mutsvene waJehovha Mwari ngomboya uchibvisa imbe uita musviki ndauzopedzera wakutaura zvedenga ndakabva ndaramba manje tikati nezvite zvomurutaura izvo handibvumirani nazvo mainini wakabva tangoti iwewe manje kana uri kurambirana nazvo izvona izvo zvekuti iwe wakauraya munhu ndichaona kuti ndichadii wakabva wazoronga dare rekupedzisira racho wana baba waninyina nana mukoma wese wakabva waronga dare waronga dare riyari hawana kuziva kuti nii ndiri kuzviziva kuti waronga dare nanyina wakabvaenda kuna umwe muprofita wangari weziva aibvaenda kuronga dhiri rake nemuprofita uya kuti iwe ukanga wozouya mumusha umu ngochinyepa kuchibudiwa uchichitaura zita rechikwambo remunhu wakaurayiwa nebangu saka mainini haana kuziva manje kuti munhu uyuyu aronga naye dhiri akanga ndabva naye panapa ungogarepi haanozviziva saka munhu uyu waigara kumba kweshamwari iyo ndaisenza naye kubasa masoko mainini uyo aprofitwa maererano nezvemwana wake nezvaaiyena mainini uyo akabva aramba kwabva ati aiwa inini ndoda kuti iwe utaure nyaya yekuti bamukuru wangu uri apa ndiye uri kukonzeresa urwere hwechii hwemwana wangu uye muprofita uyo unoti inini kuti ndiite izvozvezvo zvisizvo zvandaona ndingoda mwono kuti ndiite izvozvezvo ndingoda mwono
amene kuitana kwakaita asi profeti uya abva pepe wakabvaenda kumba kweshamwari yangu iyi usvikoti ndaona mbuya uri apa une mwana unorwara mwana uya unodonha wane urema wakadai asi ndiri kumuprofita wabva aramba zvandamuprofita zvacho asi ndiri kumuprofita papasvika mhai wacho ndiri kumaprofita kudai asi wanditaura nyaya yekuti iwewe kana wakuzouya kuprofita usaprofite zviri kutaura zvezvibe unoprofita nyaya yekuti baba mukuru wangu inini ndiye wakauraya munhu mushamwari yangu yechibvunza papi pacho kwazi padzimba dziri pamusoro asi ndamutaura kuti nini kuti ndiite izvozvo mapipi andaakuita angoda ng'ombe wati nini ndingogona kutsanzira ndonoti ingobuda sei for sure wakabva yakautaura nababa ana baba wakati ewa ndiye munhu wetiri kudini isusu utiri kuda kuti muchinda uyu uri kudini uri kuramba for sure wakagara sedaka ini ndandisipo nditori kubasa kumozambiki tochizozwa ndiri mumozambiki ndinomwe munin'ina wandinoshanda naye kunzo wakutoronga rwendo dare kuno kuratogadzirwa kwazi ndipaoninoya iwe shamwari ini ndiri kwenda kumba ino atokwenda kumba kwazi tikumba kune iyo kwazi kumba kune dare ririyo haunotaurirwa kati kati mapana chondodi pana chondoziya kwazi kune munhu uda kuuya kumba udaurapa mwana kati udaurapa mwana kwazi ina daronga ndisuzvizi yangu indruzizi yangu ndodaitwa nawo ndizvo zvavari kuita ina ndiwabvunzi handidi siya zvakadaro hawanonditaurira wasi wamwesi wakuzviziva tikati inini baonini handiendibe kuti imimi makatotaurirwa sitiri tese kuno imini handina kutaurirwa kutoti handie ndipo ndisina kudaidzwa imimi kuti muda kuenda endai panoni yakabvati imini miningina kuti ndiende ndega hazviiti tikati ewa mungasaenda sei endai kwazi aiwa hazviiti shomusochiwa tinozokudini indobva ndafona ndiri mumozambiki fonera mukadzi kuti chii chirongoti kwazi pamba pana babapo pane munhu uripo asi munhu uripo uri kudoitonga muprofiti kungang'anga kunga chini handizonyatsozvizwisisa ino ndiendewo ine ndikati yosaendepo panguti haunogaidzwa kwazi asi pana tete wauya panapa watora wana tikati wachitora wana wangu ini ndisipoba kwazi watora mwana ndiko kwari ikokoko asi nini handina kugaidzwa wana wanga uri mudzimi wangu wakasheka uyu mukadzi wendanda naiwe wechipiri kubva pane mukadzi wangu wakasheka kwazi asakaenda zvesimba rekuti ndirambe newana ndakanisiya zvakadaro iwe tarisa pasi kuti zviri kudini mukadzi akabvatisa inondodini tikati iwewe une foni iri pa kwazi foni ndinayo tikati chidaidza febi umupe foni aise foni iyo parekodi arekodi zvese zviri kuitika papi imo mumba imomo iwe usina kudaidzwa usaende mukadzi wakati zvakanaka kubva pa mwana foni mwana baba mwana bhabhira pino isusu mangwana acho pamina akabvani manikidzi hambai shuwa patauya tichisvika paumba isusu takasvika zvinhu zvazvaitika usiku kasvika mangwana acho makuseni wana tete wana mukoma wamwe vanhu vese vanga vakaunganapo wakupera urongedza kudzoke kwendepi kumabasa takasvika senge kumangwadzini tosvika baba makadini kwaza tinofara ndikati indhawa vanhu vakapera kuungana panenyi chii chanchiri kuitika baba unoti siyana nazvo zvorubvunzezvo ndine manyanga ari kuti riba mwanangu zvichabuda pachena ndikati zvichabuda pachena chiremba wauya apapo anga asina kumira mushe kuposera arurira ukumbisi ndikati arurira ukumbisi kwazi ndikati zvakanaka totonyarama uda kuzoti baba ndimubvunze saka mombe yakazopuwa chiremba yakanga iri mudanga mangu iri yababa ndini ndakaichengeta mombe iyi ini ndazoenda kudanga manje tobva ndachiti ndoitaunga ndisuzviziva baba mombe zvandisi kuiona ba mudanga kwazi wasi kuiona ba ndikati mombe handisi kuiona ba dzimwe zacho dzirimo asi nyenyuye kamukono kaya handisokaona ba kwazi awa wakandikumbira mombe kuti ndipe chiremba wakauya pomba tikati chiremba angarugadzirei kwazi handina zvinikotaura ba ndati zvichabuda pai zvichabuda pachena for sure mwana wamwe mukadzi anotsva akazotaura akabva zonipa maaudio izviro zvanziri kuitika papi mumba muyamwe shuwa chiremba uya wakauya akabudirwa akati ndabudirwa ngemudzimu wakaurayiwa ndiani ndiendro ndinini zvakamira zvakadai zviro zvezvi zviri kutaurika zvezvi zvakaitika shuwa here ndakabva ndaramba ndakanyara ndadzokera kumozambiki hatina kugara nguva bamnina wakabva wateereki kumozambiki nangizi awa zviro zvawakaita izvi wakaita nekutotora negamba
rwakatonditorera muchamuona uchauya agorwara kana kuti atofa zvandiri muitire zvaponiba shuwa nipa maaudio ndichizwa wakuru wako vanga vari kukurudzira shuwa ngazviitike ngekuti tanetseka ngekurwara ngazviitike shuwa ndakazvizwa ana sekuru hanzvedza mai wakanga warimo shuwa wakazoidaidza kumba kwavo wakanditsanangurira muzukuru ndo zvakabuda kwatakaendawo unoire chaunoziva kana pana chondoziva baini sekuru saka bamunina wazouya wakabva uya kumozambique wakasvika ndakagarama ndiri kuona tv ndikuona bhora iwo havana kundiziva baunina nehembe dzana ndakapfeka havana kundiziva asi ini ndakavaziva manje pano vakabva wamhoresa kuti shiri si baunina waitava bhora vari kumozambique iyena anondizaenda akandoita zvadzoko dati nditakudzwa handinombomhoresa kakamboona kuti dopinda wakabvenda kuonana nemupambo wangu mupambo wakaroora hanzvadzi uyu mukunda mukoma wangu wobva watorana ndikati hainini handimbomhoresi padambona zvida kudii pandazomuona mangwani ndakuendawo basa ende ini anomumhoresa kuti akaona kuti munin'ina uchandimhoresa shuwa anondimhoresa asi takatoonana kudai pandapfuurawo iye papfuura hapana kupera mazuva munin'ina ndandinaye kumozambique ndiri kubasa ini pandazoti dzokera kumba uku munin'ina wako kwazi wadonha udini ndakabva ndadzokera kwasvika kwakona shuwa munin'ina wadini wadonha uri kugwina chii chiri kuitika saka mamwe ndonhangwa munoziva panodonha munhu panoitika chiro papana nhangwa watomhanyawo wakaungana wanga watoendawo ipona kuenda kuona kuti chii chiri kuitika svika panoonoti tinoprofita wanodidini wakundobatsiridza wakundodidini pona waripo zviri kuramba munin'ina yoramba ndogwinya basi tikationa munin'ina isusu tinopinda chekenisheni isusu tingozoti chechiyo chengotibatsirapi ngatifunire uprofiti wauye wadini wakubatsira waprofiti weyo wakabva wauya bvapo iwo umwe wamadziva kwangani ndopabva vatangomunamatira wabva akachena gambariya manje rinoti shamwari inini ndakatohwa navanhu vari kumboko ndinozindiuraya iwewe nenyaya yekuti kune mwana urwara asi ndakavabvunza ndikavataura kuti ko ndikasvika kusina mhosva wakati mhosva unayo saka inini nhasi kuno ndasvika kuno kutaura kuti toita kuno kungoda wakutochema iwo vanhu vakutokuchema iwo asi ndasvika kuno kunobva ndaenda kuona iwo usina mhosva saka kuti ndidzokera ava vazoziziba kuti kwandituma ndasvika saka ndadonhesa uyu mukomana saka iwe uchibata mairi pana uise njena mupuretu uise nemagwere ukumbirire mairi panapa kuti ndimbomire ndimbozorodze mukomana muzimuke kubva panapa mudzokere kumusha kuna vanhu vakanditora ini ndakati ino ini zvinozoita inini ngosvika ndichiti chinyi inini ndindandatoriwa kwandizvo ndiri kutaura ini ini napa ndini mukuru iko ndakataura ndikaramba ndiwanda kurambira mwari shuwa ndakabva ndaita svika patahaya motikari patatakuwa kusvika pabhodha titosvika pabhodha mukoma mukuru dangwe remumba medu wanga atomirirawo nemotikari pabhodha wakatosvikawo mupana uya akatorara urindogwina uripo totatakura mwana tamuisa motikari nemukadzi wake patauya takuda kusvika takabva taende pana shamapo takuda kusvika pana shamapo mufana yakabva gwina futi tiri pai tiri motika muya dhiraivha uyabva amira todini tambomira pazvapera patasimudza mota patasvika kumba tasvika kumba wakabva tanga kugwina wese patanga kugwina wese todati mudzimu uyo ndikati uchabudazve tasvika kuno kuna anhacho uchachibuda uchichidini uchichitaura tagara baba toita sei onai mwana urudini uruhwa ndizvo ndakaona kumozambiki ekei ndichimutsanangurire mataro ezvakaita nematangiro ezvakaita baba ndobva ndamutsanangurira baba unoti saka uruda kuti ndini shuwa zviro zvakaitika pana asi inini kuda ndidini kati inini handina chondinogona kuita baba vangu kuti inini makanga matorera chirechi matorera inini saka inini ndidini inini ndaizwa baba aimati saka nyaya yangu mambo ndopayatogumira ipapo ndopayandiyatogumira pekutoti ndomapedzisire zvakazodini zvonezvo zvakazodi asi masoko ekuti ndiri kurwarisa mwana ndii ndakakurwarisa mwana haasi kudini manje haasi kupei munin'ina washori ndiyo mina mukadzi washori simukai mukadzi mwana washori urowa aya mudiki zvakadini mudiki zvakadini hasoka mudaidza afamberi anyasufa bhora isiyai imembira here iye shakasuka ndiyo murume wacho esu
Anokudiwa ndiani? Muritu. Ndimo kudiwa. Ndakakudiwa. Ndimo akakudiwa. Makakudiwa kangani? Ndofunga ndakabvisa mwedzi. Muri ndokudiwa. Izvo zvamuchakudiwa. Ndisukudiwa. Sei musisakudiwa? Zvamaikudirwa zvakagadziswa. Patakadzokesa mombe ndipo zvakangopera. Zita ndiani? Margaret Muzopa. Pamakadzosa mombe kwasaurama Eh. ndipo zvakabva zvapera. Eh. Saka zviri kutaura kuti zvamuta. Regai nditsananguremo. Tsanangurisa ida basa zvatava zvamatotaura kuti yaiti yainopera. Iyo zvamatotaura izvi yaiti yainopera. Yainopera. Atikapati pamakadzosera mombe kwasaurama. Zvakabva zvatopera zvese. Zvakapera. Mwana achigwina here? Mwana arigwina. Arigwina? Saka zvinopera. Chaiti mubudirwe inyaya yekuti mwana anga achigwina. Andizvo? Mira. Chakakonzeresa kuti mwana agwine chii? Kana kuti chiri kukonzeresa kuti mwana agwine chii? Nyaya dzacho dzasangana mama. Ndati chiri kukonzeresa kana chakakonzeresa kuti mwana agwine chii? Baba basirai mai kubhipindu. Pamusoro iyi mama. Kana musikazika munotoda tizive. Ani chuti mwana agwini. Semunhu anoda rake kunoko ngagona kutaurawo pazvakatangira. Zita? Tabudzwa kasambira. Ini Tabudzwa kasambira. Ini zvandikuita panguva. Inyaya kuti ndikakupa iwewe kuti utaurewo futi. Andizvo. Mudaradada wataurwa namukoma wako iwewo ndiwo unootanga kutanga nawo uchidzokorora uchinjimidza pese hatiita zuva rese katakamira. Ini ndati iwewe uri respondent hausiwe wakakomplaina. Akamangana nyaya hausiwe. Kana saka iwe usiwe wakamangana nyaya saka it means hauna nyaya. Akamangana nyaya ndiani chii? Ndiani nyaya. Saka isu toda kuti pane zvataurwa nemumangano. Handiti? Ndo zvatiri kuda kuti dini tinanganidze izvo zvezvo tomuda charo chairo riri pano. Ndosaka ndabvunza because nyaya iyo haisiri kwese kuti iwewe nyaya iri pemunhu ari kubudirwa. Ndopane nyaya yedu ipapo. Because kupumana hakusi kuuya nenyaya yezvimwe pa kupumana kuri kuuya mukubudirwa. Saka nyaya yedu yatofanira kutarisa ndeyechii? Ndeyekubudirwa. Because ndopabva kupumana. Akaita sei? Akamupuma ndini. Akapuma ndini. Iwewe wataurirwa ndiani? Ini mapumire ndakamuita ndekuti mwana wakaurayira wana nyenye mbudzi ine 5 days yababa wake newangu wakadonhera wese pamwepo kutanga kurwara wakakazarayi wangu akasara achiita Akauraya nyenye ine 5 days. Ndobva apa mwana wako newake kuti wadii? kazi ndawati biki rangu kuti wai hawo ndikati mbudzi ine 5 days Wai hawo. Saka watanga kudonha. Wakadonha wese newake mwana? Newake. Saka iyo zvizo wake ari sei? wakaraiti wangu ndiri kudonha. Wake ndiri kudonha. Asi wakaya wese sembudzi. Seufungwa kuti wako iwe wakazobatikana iyo waya wese mbudzi yakafanana. Waya wese poison. Umwe warwara umwe wega warwara asi waya wega waya wese poison. Kana uchinge warwarirwa unofunda kuchipatara unoenda mukufamba. Asi mukufamba kwandaita kwachikoko kusvika pamutara pataura kuti wakayambatsire wakadedzwa. Mukufamba kwandaita. Asi kufamba kwandaita ndechibata iyi. Alright. Ndosaka ndotira. Unoona nyaya iyo tairatidza kushaya chokwadi nekuwa negwara. Ndipo kuti nyaya dzenyu dzakawandisa. Saka chamuri kutsvaga chaicho hamusi kuchiziva.
chamuri kutsvaga chaicho hamusudi kuchiziva. Because kana mai ari kubuda pamukadzi wako, tete ari kubuda pamukadzi wako, ndizvo zvekutaura kuti mai ndataura handizivi. Tete ava nditete wakarwa paSauramba, asi waine mwana akarwa paMufakosi. VepaMufakosi ndiwo kwanza mombe idzi. Tikatombozviramba tisina nangomati baba musadzambire mombe idzi dzinoya kuno kusei kubva paMufakosi dzifuna kuenda paSauramba kuziya kuti. ndosaka ndotizwa nyaya mushama handingaikaututura tipamwe chete. Saka iwewo chaunoti chakakonzeresa kurwara imombe dzakabva paMufakosi here kana kuti inyenye yakachekerwa vana? Chinorwarisa vana chii chaunofamba uchibata iwe? Iye paMufakosi iyi hainini kuti kwazi pamwana inopinda papapa neti iye waipinzira pakuti idii. Hataura nyaya paMufakosi mukadzi wako ndiye ati zviro zvese kubudirwa kwatandarechi zvese zvakapera patakadzosera mombe kwaMufakosi paSauramba. Ya mombe kudzosera dzakaitwa. Chakapera pakadzoserwa mombe kwaMufakosi chakapera chii? Chakagadzirisika chii? Kubudirwa kwake kwaita zvapera pakadzosera. Kubudirwa kwako ine reason. Handizvo? Kubudirwa kwako ine chii? Reason yekubudirwa. Handiti pamakabudirwa makanzi chii nezvi kwaMufakosi naSauramba chakazokonzeresa kuti mudzosere chii? Mombe. Yobva zvamisa kubudirwa chii? Kwakazi mombe dzakabva kwaSauramba handiti dzakazadza dzine honzwa ipi mumusha menyu? pamusoro yemombe ndimbotaura Pindurai ndati mombe dzamakadzosa kwaSauramba dzakanga dzabhadharwa kwani naMufakosi dzadzine honzwa yei mumusha menyu? Mombe tete vachitaura vaiti ivo vanhu vekwaMufakosi havangafanirwi kuunza mombe iyi vachiunza kunoku isina kuenda paSauramba kuti Saurambe aunze kuno kuti unza mombe idzi muzukuru. Aiwa tapanzwa imoka kuti mombe dzaisafanira kunge dzakaunzwa naMufakosi direct, dzaifanira kunge dzakaita vhaya Sauramba wozounza mombe. Asi mubvunzo wangu hauna upindu. Ndati iyo vhaya iyoyi yanga iri kukonzeresa chii mumhuri mako? Tete ivava ndo vakataura kati ava zvese zvari kuita ndapedza vanhu kumba uku ndosaka kuti wakundisimudza kundidzosera kwakasambira kunoku ndavapedza uku. Wanani? Ivo wakaMufakosi. Saka ndosati kuti kana totaura nenyaya kwaMufakosi naSauramba uyu mukoma uyu ari kupinda pano panyaya paMufakosi. patibhiringidza nokuti inyaya dzasimuka dziri tu dzekupumwa ndedzekwaMufakosi dzekubudirwa kwangu sazvitondibhiringidza kuti izwa izvombe ndikaiti kutaurire chiwanhu. Hakuna chiwanhu chinoti munhu 1 anobudirwa nevanhu 5 wasiri kudzinza rake. Munozwa kwaiti kubatsirei? Hakuna chiwanhu chinoti munhu umwe chete anobudirwa nevanhu 5 wasina ukama nawo. Hazviiti. Munozwa izvo tikutaura? Munozwa here mbwe? Munobudirwa imimi nezvekwaMufakosi? Muri wekwaMufakosi here? zvakuedza kutsanangura Pindurai mubvunzo. Tati munobudirwa nezvekwaMufakosi. Muri wekwaMufakosi here? handizve paMufakosi. Ndezvikwani. Zvaibuda pamuri ndezvikwani. Pindurai mai. Zvaibuda pamuri ndezvikwani. Ndezvakakasambira. Ndezvakakasambira. Mukonda akasambira ibudirwa pandiri. Right. Wanakasambira wacho. Zvomai wataurira imi tete asiri werudzi rwake. Makawaunganidza here wanakasambira? Wakaungana. Wachiunganidza neimi musi wedzinza ravo? Wakaungana. Wakati chii? Wakati zvinhu zvatisi kuziva kuti zvinhu zvakashata. Saka zvinhu zvatidzoserwazvo. Wanakasambira wacho varipo? Varipo, vana baba varipo.
Saka Sambira. Awari. Saka Sambira. Ndimi baba. Ndimi. Uyu ndiye nwenyu. Upi? Uyu. Yes. Murora. Murora mwana wani. Mkazi wani. Wau. Uyu ndiye nwenyu. Mukorore. Uyu Mukorore. Uyu mai wenyu anokuda pane uyu. Pane Murora. Mati? Ndati mai wenyu anokuda pane Murora here. Zviro zvinondishamisa. Tikutaura chiwani. Handibatsirani. Tikutaura chiwani. Kuti kwakasambira kunoona vasikana vakawanda. Kuna vazukuru vakawanda. Yes. Andrew. Chaizvo. Saka sei mai wenyu afunga kuti asabude pamuzukuru wake, asabude pamwana wake, aende kobuda paMurora wamusina dzinza. Zvinoita. Munozviziva here kuti mutembo unomboti chii kana munhu akabuda pamwiri usiri werudzi rwedzinza rake, mutemo unoti chii? Chiwanhu makura enyumba, chiwanhu chinoti chii kana munhu akabuda pamunhu asiri wedzinza rake? Munoita sei? Andida kubvunza, munoita sei mai wenyu abuda pamunhu asiri wedzinza rake? Munoita sei? Chiwanhu, tutaura chiwanhu. Ngatitaure chiwanhu. Pachiwanhu unoita sei kana munhu abuda pasiri pamunhu wedzinza rake? Mutemo chaiwo, inini panapa mukadzi wangu wakaninyahana. Mukunda madziwa changu mwana wa Shereni. Abuda pamba pangu ndakatora Shereni kuenda kuna madziwa changu natezvaro kuti kune mudzimu wakubuda pamwiri pemukadzi wangu. Sekuru yawakauyawo neShereni aibva asvika pamba pangu tobva tapinda mwakusenza mukadzi wangu. Aibva akukumbira ndiro aibva isa Shereni yake. Kara wabuda mudzimu. Tochibvunza zvikazi ndini mai wakakubereka Shereni? Ndini mai wakakubereka Mundau? Mbuya Mutema. Andikambazwa ndataura kuti mandipindura chaizvo. Pakazi ndini mai yakakudini? Wakakubereka ani Shereni iwe muchii? Iwe Shereni. Which means kuti mudzimu wangu wasiri wekakasambira. Saka wakanga wari wekwani? Ndakubuda pamuzukuru. Saka ticheseka pacho. Izvi aibuda mbuya atisakamboona kuti ndine nhumbu yemukadzi yakabva, kana kuti ndakaiga mwana wakaurawa nembuya, kana kuti ndine tsaona iyo ndakaona. Mukadzi wangu uyu ari kuramba kutambira mbuya. Takaenda kuno umwe mukadzi wanga airapa, kati mukadzi wangu uri kurwara, uri kuramba kutambira mbuya. Ngokuti mukadzi wangu aikunamata chechi yejekenisheni. Aibva ataurwa muchechi kuti ukatsveta chechi uchazoita nyahana. Mujekenisheni mwaiprofita uchazoita nyahana. Pamhiri pako tiri kuona pane mudzimu uripo wamai wakabereka baba wako. Izvo zvezvo ndaziva baba. Handina. Ndiri kuti imimi mutori right because makatombosangana nazvo. Saka munoziva zvinoitwa. Saka izvo pakabuda mai wakomana. Izvo akubuda pachii? Pamurora. Handizvo. Makaitei kudzidza reMurora? Isu hatisaikwanisa kuenda kumba kuvanhu ava. Ngokuti nzanzamo yacho ini ndakaberekwa 1933 musi wa 14 February. Ndine 92 years izvo ndakaona zvikuru. Awa wari kubuda pakauya ng'ombe apa. Retawo ng'ombe iya yakudzokera. Waibuda waipembera mukowa wakakumura wasina nembasha. Zvimibva manini. Ndazvibvunza kuti madaro hama dzake uzvo. Ndiri kubvunza ndopane mubvunzo wangu kuti awa
Mira iko, mira pa Joseph samkonfuse. Ndikuda zvandikuda sekuru. Ndikuda kuti ndikamaona kuti muroora wenyu anditi wabudirwa anditi. Saka mungagara here nemuroora ari kubudirwa nezvinhu zvisi zvedzinzaraka. Hama dzake makadzitaurira here kuti mwana wenyu ane mudzimu uri paari wemumusha medu? Ini sakakwanisa kuti ndiende kumusha kwangu kuti nzanzama yacho ndakandisona vaiti ndiribudirwa ndiriuprofita ndione gwara racho kuti ndingoenda mumusha mwana wangu uriapo kwakumutaura kuti zviro zvi zviri kuonazvo tinozozvidini vakati baba ndaisai zvakadaro. Saka inini ndaikwanisa iri kutakura muroora kuenda naye mumusha mwaari murume wachati. Ndapazwa baba, garai pasi. Ndatopazwa. Saka ndosandati izvozvi tikati mudzimu uri pamuri titi ubude, unobuda here? Haubudi anoda sei muchiti haubudi? Haubudi wakaendepi? Haubudi wakaendepi? Kana mwana achirwara akasaimidzi mudzimu uchipwa, toda kuti titaure nawo utibatsire, utipe guidance, titaure nawo isusu utibatsire zvatoda kuzwa. Wana sauramba wachari? Wana sauramba waripi? Aiwa, hawakatadzi kuenda kuzwa uri mukati kamenya. Imi mama dzenyu dziri dzekumusha kwenyu? Wana baba, ndito mama mutorwa musha menyu. Baba wangu akunetseka nekufamba wasai. Kuhanzadzi? Hanzadzi hadziswiki. Kuwana bamuni kana bangu? Bamuni wakashaika. Hawana vana? Wana ndio vari kuharara. Hawana kuita. Wese musha menyu hamuna kana mukomana ariwo? Aiwa, hapana uya. Hapana uya. Because muri kuona zvatudzata ngatite chiwana. Kana toda kuita chiwana ngatite chii? Kana tadzita zvokuita chiwana tosiya. Not to mix these two. Let's not mix zvinhu izvi. Because hazviti zvakadii zvakasangana. Imimi hamukwanisi kuenda kuti mufambe kuenda kumatare imimi. Hama dzenyu pasina. Hamukwanisi. Amai wenyu haasi mutorwa musha menyu. Uda baba wenyu. Urikuzwa chivanhu chiri kutaura? Toda munhu ane ropa rababa wako. Mai wako mukasvika kumatare wenzwe ngaaomberere mudzimu wako, anoomberera. Haombereka because haasi wedzinza rako. Ndosandoti mai yako zvakafanira kuti wauya wega andoya kuzwa mai ndiobserve kuti chii chiri kuitika kumwana wangu. Handizvo isu toda tiite chinhu chekuti chinhu chipere, vanhu mugarisane zvakadii zvakanaka, muregedza kuita sei kufungirana pasina zviripo. Zvomakamboenda kuchipatara nenyaya yekurwara kwemwana kwakazi kuti chikonzero chekuti mwana arware chii? Makamboenda here kuchipatara pachindipera? Kukanzi chii? Vakambopiwa mapiritsi. Kwakazi chii? Waiti ipfari bvawazwe. Epilepsy because masainzi pamakotora kuti mwana ari mugwina nokuda furo nechii. Masainzi those are symptoms dzeepilepsy. Ipfari. Zvile makabva maende pokuti kuroyo. Azwaka yanyinyi. No, ngataure chokwadi batsirana. Tikaita tikutanga tikutenderana hapana kwatiri kuenda. Ngatibatsirane kuti musha mugare zvakadii zvakanaka, musafungirane pasina chii, pasina nyaya. Unonzwa? Mwaravesa musha menyu mani competition yekuisa mabhodhoro handisi awa pauda kuisawo bhodhoro rawo panewo riripo bhodhoro renyu. Imimi zvibhodhoro vamakaiswawo mucharanga rirei? Handina bhodhoro ndakaisa mama. Handina kana bhodhoro ndakaisa. Bhodhoro ramati makachera rakaiswa ndiani? Musoro mama. Bhodhoro randakachera inini rakaiswa ndiwo ngekuti wakabva watondiripisa. Mirai makati sokai pamwe akaripa akambori paipingwa muriro. Hapana chondoziya mama. Mama akabudiwa saka pana chamuziva. Mairipisa apo akabudiwa.
Hapana chambuzi watu kumairipisa mpaka walibudiwa. Ndizo. Baba mnini? Mambo wakamborifa here anything apa. Pane zvaibuda, pane zviri zvakambozwaripa wakaripa. Takaripa tese kumba kwemukadzi semhuri tese, asi chari kuti iye ndakaripa ndega handisuchiziva. Mairipei? Takaripa kumba kwemukadzi mwana wavo achibudwa, achiti mwana wedu akubudwa nei mumusha menyu. Ndopatakabatana tikabvisa mari, tikatenga mbudzi yekuripira mukadzi. Yekuripira mukadzi chii? Munhu anga achibuda pamukadzi tete. Sekuru angaripo? Angaripo. Kwamakaripo? Baba wenyu angaripo? Angaripo. Mukaripo? Tikaripo. Iye baba aripo? Aripo. Sekuru? Taure chokwadi. Asi kuti nemombe dzatakadzosera dzacho dzakazi ngadzidzoke achitungamira iye tete kudzokesa kwamufakosi kwacho. Saka ndokuti zvakakanganiswa mombe dzaifana kutodzokeswa mumusha nekuti dzakakanganiswa nekuyi kubudwa kwaita iwo wachida kuripa. Ndosaka ndati uri kuda kuti mumusha menyu mune dambudziko ririmo risinei nekurwara kwemwana wenyu. Musabatanidze kurwara kwenyaya kwemwana wenyu nematambudziko enyu ari mumusha mani menyu. Siyai matambudziko emusha ari chii ega. Imimi dambudziko remwana rekurwara riri chii riri rega. Mukazvibatanidza zviri tu anza haidi haibudi. Angaona nyaya panodzota ndokuda zvinokubatsirei kuti mukatarisa mwana anditika zvamunotaura zvese munotaura kuti medically mwana akatonzi chii ifari ende for sure mukatarisa masymptoms zvaari kuita nechii ichii ifari anditi fari haandi kuroverwa pa it's a medical chii condition anditi hakusi kuroverwa pa anditi asi iyi yana mufakosi iyi anditi iyi yana mufakosi iyi ine mombe iyi inyaya yemusha inyaya yemusha iyi haisi nyaya yene individual bai. Alright, pamakadzoka wanasauramba wakadzitambirira mombe dzacho walipo wanasauramba chakati wabvunze kuti sei wakadambira chii wakatambira mombe kutambira kwakaita mombe ka it means kuti dambudziko wanoriziva andizvo imi wamaenda kowasiya asi ndiwane chii ndiwane anza kuna 1+1 wenyu ende uya kutaura kuti chii pandakapedzisira pakatakambodzosera munhu anozobudirwa so it means kuti wane solution yemaproblems enyu ndiwanani ndiwanasauramba wanasauramba dai wanga ine chawasingazivi wadai wakaramba chii asi defect kuti wakatambira chii mongo it means kuti pane chauri kudii chakuziva. Ndakakuza kuti nyaya dziri dzabatanidza inini mukoma mpuma ndakamupuma chikonzero ndei ndamupuma iwe wati mukoma wakamupuma nenyaya yekuti mukoma akachekera vana nyenye ine 5 days why ndopawakatanga kupumira chii mukoma une here chimwe futi besides yenyenye nyaya iripo itaura iyo patakadaidza paataura kuti pakadaidzwa mubatsiri wakazokorera kusvika mataura waita asi mubatsiri akati pane anoziva nyaya iyi yandikutaura panapa imunhu akaurawa mudzinza mumhuri menyu kwete mudzinza mumhuri menyu muno anoziva nyaya iyi izwa pamamwe hauna chauri kutaura kana uchiti mubatsiri akati pane munhu anoziva nezvi taura kuti mubatsiri wakataura kuti nhingi anoziva Serina ari kuSouth Africa akanzi kumufonere zvezvizvi akasenda audio paWhatsApp akataura nhorondesho yese. Ndiani? Serina uri hanzvadzi yangu iri kuSouth Africa ari Serina muno maana kwena akasenda audio kuti chii akataura akachiti mukoma pakasungwa nenyaya iyi munhu akaurawa iyi pakaita 2 years ari mucheni takafamba namhai kuenda kwaHondi tikaenda kuPenharonga nenyaya idzodzidzi asi wani takafambira namhai
wakati mwana wenyu kuita waita mukoma wakambosungwa here wakambosungwa yeye nenyaya yeyi yemunhu akaurawa yeye vamwe makambosungwa here ndinoda kuti svike makambosungwa here ndakasungwa yanga iri nyaya yeyi ndakasungiwa ndiri suspect iri attempted na1999 vamazi chii ndobva ndaenda kurimani ndibva ndagara gore ne5 months ndiri parimani ndibva ndapiwa bheri nehaikoti ndobva ndabuda munhu akabvazoshayika ndiri panze ndobva ndaenda kukoti ndobva ndasvika bva ndarimhamba futi incustody ndiri suspect custody nenyaya yemedha tagara tirimo imona murimani after unga kuma 3 years ikono tingori murimani mapurisa ndobva azoita investigation yakazoitwa papazoenda kobatwa vanhu chaivo wakaita problem iyoyi but pamaccused anga ari murimani papaine one of the accused wedu anga aripo pasine crime muri kuona inini on 27 February 2004 ndakabva ndaenda kukoti nyanga ndobva ndasvika ndarambwa pamhosva complained asati afa akatouya kukoti abva ndaramba pamhosva ani muri kuona ini ndobva ndasvika pakubuda saka ndabuda kudaro ndakaramba ndichienda kukoti ndiri panze ndiri pabhedi kusvikira kesi yangu yaitwa withdrawn before plea because yanga yaane waridzi wayo kesi yake saka yadaro ava vanhu ava wari kusenzesa that advantage iyoyeyo yekuti wakasungwa everything zvaitika zvose kuzi munhu akauraya iwewe ndiye uri kudai ndiye uri kudai ndosaka ndaiunza kuno kumavo kuti zvakasununguka kuti mutibatsire nenzira aiwa isusu kana kukotya munhu akaita sei akabudiswa rinoira haringamuoni futi aine mhosva because it's a criminal offense kana akakliod haana mhosva haana chii asi nyaya iripo ndeyekuti akanamuradaza kuti iwe chawakafonera muna tete kusouth africa haisi nyaya yegovhara kwemwana wako wakafonera nyaya yekusouth africa urutsvaga umboo hwekuti uyu akauraya chii ngozi saka iwewo chauri kufunga kuti kurwara kwemwana wako ingozi yemunhu akaurawa nechii ndobva nenyaya yako inini handina kufona akati wazita nemubatsiri ndakati mubatei anozviziya here izwa ndati serina kuti azokutumire audio achikutsanangurira kuti uyu akasungwa nenyaya yemunhu nechi it means wanga warequesta kuna serina kuti ndoda information concerning chii matara akapindwa nechii nemurumo Serina, what? Serina from nowhere, I'm going to send her audio. As you tell her, we are going to put up Jerry Akadai. In the captain, you put an embassy kuno. This way, which is away. Serina, Jimmy. Sina back on the Uji. Akatara Jess. I was. Mbassi was your Agafa. Serina Bagora Munagaru. Sina bakura unanga pakufamba pakushaga kuti mukoma nyepe wazi asunga sei na mai kubuda kwake amunozoona kwazokuliswa manzwiwa ndakaita iwa chisina chitauro ata takapiwa mushonga kuti abude mujeri asi nyaya zvekuita waita izwa shamari izwa ipamu nyaya yenyu izvairutodaro yakuda kuti makadai semhuri makadai semhuri mofamba futi one muri pamwe chete moudziwa chaizvo kuti nyaya yenyu chaichairunetsai kumusha ndei izvei zvokuti munofamba uyo anofamba ega uyo anofamba ega uyo anofamba ega uyo anofamba ega hazvibatsiri because right now chaichaizvo bambo munese kutaura kuti dambudziko renyu chaichairo kuti munese ndiyese kuriona kuti renyu chaichairo dambudziko riri bata mune nyaya mbiri dziri kunetsai mune nyaya yengozi yamunoda kuti muzive kuti akaita ngozi mushandi yake mune nyaya yechipfuwo yemwana ari kurwara yamunoda kuti muzive kuti mwana wenyu arwara sei mune imwe yechitatu yekuti mukadzi wenyu ari kubudirwa ende mukadzi wenyu kana achibudirwa namai wenyu ari kudei pamukadzi wenyu ari kuti
mai paakambobuda pamukadzi wako akati chii? Bata pana mama ndakanzwa achingobvunza achiti mombe madzifambisa sei? Aiwa, mai Tanga kasi. mai arikubvunza chii? Mombe makadzifambisa sei? Ehe. Mai nyaya yake nemombe yanga iri papi? Waida kuti mombe dziitwe sei? Ndikati mombe dzakasheyiwa. Aiwa, izwazvo kuti mombe dzisheyiwe kana mai ari against kusheyiwa kwemombe. It means kuti mombe dzaifanira kutedza karutu kaidiwa namai. Nekuti mombe dzakasara dzichinzi nasekuru handadziya mai ndichikusira munhu wani munhu asari nadzo kanga ndaona zvaita zvendiri kufunga ndozvandichita kuda kuita sekwachidaro Sekuru asiri mai ba. Handadziya mai. Saka mai akuzogumbuka nezvasekuru pakudii. Nyaya dziri dzakawandisa. Nyaya dziri dzakawandisa. Ipapa kuziva kuti mombe agumbuka nei handina kuziva kuti alright yamai chazva kuti mai hatizwa kuti mombe uri kugumbuka nei. Haana kutora nezvekurwara kwemwana wako. hani. Thank you. Yechipiri, tete wakabuda pane mukadzi wako futi. Tete akati chii? Tete ndakabvunza kuti tete mwana ari kurwara chii? Zvimwe kana ndimiwo here muita izvi asi inini zvekuari mwana handizivi. Saka chii tete? Ndiani? Nditete wawa. Vanhu handizivi kukwatisa mwana. Ndangorora panyaya yekuti basi ndasimudzwa kubva uku kwandiri chiya pana. Tete wasumudzwa ndiani? Nekwamfakosi. Ndiwamunza. Wasumudza tete? Wasumudza tete kuti aite sei? Iwo chora tete wakati basi ndasimudzwa kuti ndiri kuwapedza awandisira kumusha kwangu. Ndiri kuwapedza? Ndichiwapedzerei? Hanzi pane mwana manyengu akandisukumidza kuti asina ndakurwara pandisukumidza ndisina kupfeka ndikavadafa. Ndiani? Manyengu. Akasukumidza munhu ndiani? Manyengu mukunda wake. Manyeko? Manyengu. Manyengu ndiye akasukumidzani? Tete. Tete ubva wadini? Ndobva wadonhera pasi ndobva wachitofira ipapo. Wafira ipapo? Pakati wanizwa mukoma here? Zvamukoma pane zvakazvitwa mwana ashidora. Mwana ashidora nhangu achibera. Ini ndikutaura zvaibuda papi apa kuti tete pawakabuda handiti tete wataura nenyaya yamanyengu handiti kuti wakandisukomidza nyaya wadadini vandadonha vandafa. Saka wimizi nyaya yatete yakaita chekuita nanani namanyengu wekwamfakosi ndizvo yanga isinei nechii nezvemumusha mene ndosaka yanga iri kuuraya kwani kwamfakosi ndizvo tidetsera andi. Saka ndokushuya mubvunzo wangu mani wekuti saka ngozi yamuri kuti imimi yamukoma isina kutaurwa ndimai isina kutaurwa nditete. Saka ngozi yamukoma yamutaura iyi ndeipi yazobva papi? Imimi nyaya yamunakabudirwa hamuna chokuziva. Usadivert attention. Ndinotaura nyaya yekubudirwa. Usadivert attention. Imi mamakabudirwa muna chamunoziva. Saka munofanira kutaurwa ndovanga wakateerera ndo tiri kubvunza. Mama chamunotoziva. Imi chedu chatinoda chekuti tikatoti futi muvapabudirwa futi vakataura tese. Ndozvatakatobuda isu. Pana mukoma ipapa. Mukoma panguva chaitete akanongedzwa shuwa. Atete wawa. Une zvawakaita. Mukoma wakatarana mashoko natete wayo mukoma wachiramba kazowo saka wakamwawo doro revanhu wanga uraya. Mukoma akati pamwe ndakamwa doro. Zokorora? Kazo saka wakamwawo doro here zikazivira mukoma pamwe. Saka ingori uzvipindura. Saka kana uchinzi rega ndikutaurira zvinoita ngozi. Ngozi ukaona pamune munhu akafa usakataura kuhama dzake kana kutaura kune vanhu ndaona nhingi pakati wakafa inotoita ngoziyo. Ukaona munhu akafa ukapfuura usakamufukidza
inotoita futi chii ukawa nechinhu chako chinoshandiswa pakufa kwemunhu iwe muridzi wechinhu chashandiswa watoomawo muchii apa unozwawo zviunyatsautaurwa vanonzi iwewe hauna kurasi wakamwawo chii doro handiti meaning what meaning kuti vanhu vaenda kuita zvawaita wakauraya munhu wapiwa mari dzavo wobva wauya wauri kutenga doro iwe bva waumwawo chii doro racho watoomwa muchii but zviri kureva kuti wauraya angangona ndizvoti zviri kureva ndiwo kutaura wega iwe hatisi kutaura kuti kuruzi wakamwawo doro racho wakanga uraya saka zviri kureva kuti mukoma akauraya mambo pakutaura kwavo vachitaurwa enzokuzi une zvawakaita asi iye wakakitsana wakaramba kasi saka unoona kuti wakamwawo doro here aiwazvo ndosaka ndinotaura kuti tete waizobvunza sei kuti wakamwawo here doro aifanira kunge kuti iwe ndozvatovetifesandokumukunesana sei akazoti wakamwawo doro sei wakamwawo doro here wakazobva kupi asi ipapo achinza mukoma kwaka wakanzi ndochikonzero futi chakasisa kutiti mukoma wako iwewe ange mushonga akafa akasi mukoma akazosvika pakuti wachitaurana natete uno ndo pakazosvika pakuzoti kuna maiguru kazi wamukoma kazi mukoma maiguru sori henyu asi andichiti kana achiramba kuti ndozvinyepa ndo pakazoti maiguru sori henyu nekuti murume nyu akafa ngamusana pangu ngadai mii naye naye mukoma akadzi uyu akadzi akafa sei murume akamwa mushonga saka munhu akamwa mushonga mwisi wamushonga ndokutanda kwakati ndokakundisa izvo kana uyu auti akazi iwewe uyu kana akamwa mushonga ndiwe wakakonzeresa kuti uyu amwe mushonga akakonzeresa pakudii andizoziva kuti izvezvi ndizvazvinotaura guys ngatisaumbe chii ngatisaumbe nyaya handiti kana kufungidzira tsvagai nyaya mugadzirise nyaya kana paine zvekunetsa muchii handiti tsvagai chii nyaya moiona semhuri mogara pasi mogadzirisa kana paine zvekunetsa muchii